manga maudza here tete Maigire? Amino naimi zvazata tikofukuroko auye. Pasoti uenda kutsime manje apa. Imi tauya pano kare imi nhumbi dzemufi dzakangodaiwo so. Tazopusa pano. Ko sekuru ari piko wazombodiwa. Apana ari kumbobata kana sekuru wacho kuti sekuru wacho vati soko rakasvitswa nezuro. Indo zvisiyawo ndikaenda iyi. Uchisirani apa ndiwe mukuru. Ndo zvisiya izvo tinoenda mabasa zvezvo. Kumabasa kupi? Ngosati takandindira nhumbidzo. Ndiwe muzukuru mukuru nekuti ukatozvisiya panapa zvinhu zvemufi zvazvisi zvemuni zvine zvekubatsira. Svikawo panapa. Madaidzwe piko. Tiri kuita family program panapa tiri kugova nhumbi dzasekuru wangu. Urupinda papi nezvefumhuri izvi. Mavheri kana wafambira majokes kanya iri panapa inaumira. Unongodhomoka. Chiko. Mwazviti dzungu mani. Timomire kunze kuti pinde kuti gate kai. Kunze nenda kunze kunodini. Uri kudeipa zvinhu zvemuri. Aiwa ndenda kunze kundoita sei? Saka pano unokwana papi apa? Urokwana papi apa? Uri chii panyama yako kwa? Indatozvizwa pamashops apa kuti kwai nhasi muri kugova nhumbi. Saka titadzana kugova nhumbi dzemufi. Auna kuzoti papi mufi. Ndatoti regai nditenda because Amani ndo zvinodii. Kuti amani munaiziva kuti aibata nditenda kuti hapana hembe dzangeri. Muchitogova. Iwe ungati hembe dzingati zvinoita mafaniso. Iwe nhumbi dzemufi dzakubata. Aiwa ritarire kuti apa hapana kutsva nemoteri. Iri bhachi yangu yesuti yangi. Tarira pakatsva nemoto papi pakatsva nemoto ipapo. Bhachi nesuti yako papi. Ndasina rufugura. Hapana kutsva nemoteri. Saka moto rumba kwenyu kwega. Ndokwega kune moto kumba kwenyu. Bhachi rangi. Iwe ihombe dzemufi idzi. Bhachi rangi. Iwe mavheri. Amanyaiba. Ndotokutaura chokwadi. Mashura Bhaibheri arinanyorwa kuti vachikakane rekati chitereka ere. Saka Bhaibheri akuzwa Nerekwamazakati Bhaibheri. Aiwa ndinokamtine naro. Kare yakuti pakati mwadudini. Apa ndina kanyora ere. Vachikakane. Amanyaiba iyi. Zvinozenda saka Bhaibheri. Ndochaiwa zvimunobvunzani. Ndafana kubvunza mufi asati afa. Kubaba. Naimi. Kuba Bhaibheri. Halo chimunyara ini. Halo police. Polisi. Svikai paninga apa. Svikai pamba maema. Varitogowa nehembe dzavabaema zikugoiwa nhasi. Saka ndatowana bhachi rangu neBhaibheri. Saka vanhu vose vakaripota zvo zvavakabirwa ngaivatare hembe dzavo pamba pavo. Vakatoungana yokama vacha varitogowa hembe nhasi. Varitogowa hembe nhasi manyaya vasati varipo vasati vatiza. Amanyi yashanda kupi kuti ngatenga bhachi yakadai nesuti. Iwe ngwafa mtown umu. Waingova. Asi ndakambozvitaura kuti baba Ema vaiba. Baba Ema Iwe kutaurisa. Unonyanya kutaurisa. Aiwa. Amuna mochema navere vabirwa okudze 5. Ndisi munokure kai avakambobirwa. Baba Ema vaiba. Inini ndakumhanyira kuCity Council ndinonobhadhara mabhizi. Zvekubhadhara mabhizi kumusiti tare City Council zvakanaka. Munombomira mapurisa aya aone nhumbi dzakabiwa idzi. Nguva yemapurisa nenguva yangu yekuCity Council. Ini ndakusiyana nazvo kana zviri zvokuti. Aiwa musamuraki nekapa. Aiwa mapurisa afanoona maenda. Achitora zvandi zvoenda zvako zvese. Asi zvangu zvimwe ndivapane mapurisa afana tare. Muzukuru mukuru ndausira. Aiwa, it's okay. I'm all right ndakwana. Inini City Council yakatondimirira mapurisa hama hembe dzeanotenga. chisara. Hama dzacho dzatotiza dzose. Hama dzavo hapasina kana uripo vatiza hembe ndo dzangosara dzega. Vakabirwa hembe dzavo dzose ngavauye. Kana pane wekwamugodhi unopinda postori vakabirwa bhachi ravo ritoripo bhachi rekwamugodhi waidhakwa kuti vasingambendi kuchechi waingoba zvoutsinye chaizvezvo hauyiri motara maandawe unohwaiba nyange andawe uyu haana shumo sokisi rimwe wakavigwa naro handinovarindira mapurisa kusvika hauye handibvi pano kusvika vanhu vaona zvo zvakabiwa izvi